Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, my Father. Hallelujah. Once again, I'm Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Hallelujah. Jesu iwe unomuona sani mukati meupenyu hwako. John chapter 19 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 22. Zvino Pirato wakatora Jesu akamurovesa navaJudha asati anzwisisa kuti mhosva yaJesu chaizvo yakanga iri papi. Haleluya! Varwi vakaruka korona yeminzwa vakaisa pamusoro wake vakamupfekedza nguvo tsvuku. Haleluya! Vakauya kwaari vachiti, Kwaziwai, mambo wavaJudha. Vakamurova namavoko vamwe vachimukava. Jesu unomuona sani mukati meupenyu hwako muzuva ranhasi? Nekusada kwako kuuya kuna Jesu uchitendeuka, kana anga ari mazuva ake ekuroverwa pamuchinjikwa, hauzi mumwe here waidai akakavawo Jesu uye kumurova namambama? Haleluya! But rega ndikuudze hama mudikani, muzuva ranhasi, kana usati watendeuka, uchiri umwe achiri kukava Jesu uye kumurova namambama, nokuti iye unokupa upenyu for free, asi iwewe haude kuuya kuzomunamata. Haleluya! Jesu unomuona sani mukati meupenyu hwako. Haleluya! Ipapo Pirato akabudazve akati kwavari, Tarirai, ndamubudisira kwamuri muzive kuti ini handiwani mhosva kwaari. Haleluya! Pirato wakaratidza kuti wakanga ava neushamwari naJesu nokuti wakanga asingawani mhosva kuna Jesu, asi vamwe ndivo vaiti une mhosva. Haleluya! Jesu unomuona sani mukati meupenyu hwako? Ishamwari yako here? Ndibaba vako here? Chii chaizvo chaizvo pauri iwewe mukati meupenyu hwako? Jesu unomuona sani mukati meupenyu hwako? Kana iri shamwari yako, mabasa auri kuita ndo akakodzera here kuitirwa munhu waunoti shamwari yako? Haleluya! Umwe ndo unoti Jesu is my everything. Kana ari everything weupenyu hwako, sei muchiri munyika musingauye kwaari? Nokuti pamunopinda mukati mematambudziko munonotsvaga rubatsiro kunyika, asi imi muchiti Jesu is my everything. Unopaona sei hama mudikani? Jesu unomuona sani wako mukati meupenyu hwako. Haleluya! Hama mudikani, uya kuna Jesu, nokuti kuna Jesu ndokuna upenyu. Haleluya! Umwe ndo unoti Jesu ndibaba vangu. Baba vako vaunoitira mabasa akaita saiwayo here naihama mudikani? Nokuti mumwe munhu muzuva ranhasi kunyange achiona baba vake vokumubereka panyama haagoni kuvaona sechinhu, but iwewe unoti Jesu ndibaba vangu. Baba vako mufananidzo waMwari, kana uchivaona unenge uchiona Mwari. Haleluya! Kureva kuti iwewe unorarama uri pasi penyasha dziri pana baba vako. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako agowedzerwa. Haleluya! Usati wakudza Mwari, kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako agowedzerwa. Haleluya! Kureva kuti ivo mucherechedzo waMwari pachavo. Haleluya! Ndo pandati umwe unoti Jesu ndibaba vangu. Baba vausingateererere vakakuti mwanangu usaita mabasa akadai, mwanangu zvaunoita izvo hazvina kumira zvakanaka. Ziva kuti mashoko avari kutaura kwauri havaziri ivo vari kutaura vamene, but Mwari ari mavari ndiye ari kutaura achikutsiura, but iwewe hauvateerere. Haleluya! Umwe ndo unoti Jesu ndibaba vangu. Baba vausingateerere here? Baba vanokutsiura uchivatuka here? Haleluya! Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako epanyika agowedzerwa. Usati wakudza Mwari, kudza baba vako namai vako, nokuti ivo ndiwo mufananidzo waMwari. Haleluya! Ndati ndodzokora zvakare, mumwe ndounoti Jesu Kristu ndibaba vangu. Haleluya! Baba Vaunoitira mabasa akadaro here nhai hama mudikani? Haleluya! Say I love you Jesus. Nokuti mwana wega wega unorarama ari pasi penyasha dzababa vake, baba vake vachikumbira nyasha kubva kudenga. Ndosaka Bhaibheri richiti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako epanyika agowedzerwa. Hakuna kunzi Mwari. Haleluya! Kureva kuti mwana wega wega unorarama ari pasi penyasha dzemubereki wake, ari pasi pemaropafadzo emubereki wake. Zvinokumbirwa nomubereki wako ndozvinouya kwauri. Haleluya! Saka iwewe unofanira kuda baba vako usati wada Mwari. Haleluya! Kana wada baba vako, baba vako vanenge vachikunamatira kuna Mwari, nokuti baba vako vanorarama vari pasi penyasha dzaMwari. Iwewe uri pasi penyasha dziri pane baba vako. Kudza baba namai vako kuti mazuva ako epanyika agowedzerwa. Umwe ndounoti Jesu ishamwari yangu, umwe ndounoti Jesu ndibaba vangu. Haleluya! Kana usingavakudzi Jesu vangagova baba vako sei? Nokuti iwewe haugoni kukudza baba vako vaunoona panyama. Unova mufananidzo waMwari mukati meupenyu hwako. Jesu haangagoni kuva baba vako. Haleluya! Regai tinzwe Apostle Paul kuti unoti isu tiri chii kuna Mwari. Vhura vaRoma chapter 1 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 9. Haleluya! Pauro muranda waJesu Kristu wakadanwa kuti ave muapostora wakatsaurirwa ivhangeri yaMwari yaakapikirwa kare navaporofita vake mumagwaro matsvene. Haleluya! Zvomwanakomana wake wakabva kurudzi rwaDhavhidha panyama. Kana Bible shoko raMwari richiti mwanakomana wake, kureva kuti Pauro kana achiona Jesu unomuona semudikanwa wake, a friend. Haleluya! Say I love Jesus. Wakaratidza nesimba pamweya wovutsvene kuti ndiye mwanakomana waMwari nokumuka kwake kuvakafa ndiye Jesu Kristu Ishe wedu. Haleluya! Watakagamuchira naye nyasha nouapostora kuti pakati pavahidheni vose pave nokuterera kwokutenda nokuda kwezita rake iye ani? Jesu Kristu. Haleluya! Chinzwa manje. Ayayayayaya, inzwa apo. Nemivo muri pakati pavo makadanwa kuti muve vaJesu. Kana makadanwa kuti muve vaJesu, which means muri vadikanwa vake. Haleluya! Shamwari dzake dzepamwoyo. Haleluya! Say I love Jesus. Verse 7 yobva yati kuna vose vari muRoma vadikanwa vaMwari vakadanwa kuti vave vatsvene. Haleluya! Hazvigume zvakadaro, but after kuva mudikanwa waMwari, nyasha ngadzive nemi norugare zvinobva kuna Mwari Baba vedu nokunaShe Jesu Kristu. Haleluya! Say I love Jesus. Saka now Apostle Paul paminamato yake yose wakanga asingakanganwi kunamatira shamwari dzake. Inzwa apo pavhesi 8 unoti, pakutanga ndinovonga Mwari wangu. Inzwa wangu, ayayayaya, pakutanga ndinovonga Mwari wangu. Haleluya! Muna Jesu Kristu, nokuti Mwari naJesu Kristu chinhu chimwe chete. Haleluya! Unoti pamusoro penyu imi mose, nokuti kutenda kwenyu kunoparidzirwa nyika yose. Haleluya! Nokuti Mwari chapupu changu, iye wandinoshumira mumweya wangu muivhangeri yomwanakomana wake, kuti handiregi kukurangarirai. Haleluya! Say I love Jesus. September, the month of love one another. Rangarira hama dzako, shamwari dzako paminamato yako yese kana uchinyengetera. Munyengetero wokutenda unodzikinura avo vakatapwa kubva mumatambudziko. Haleluya! Rangarira hama dzako neshamwari dzako pese paunonyengetera mukati moupenyu hwako. Haleluya! Nokuti Apostle Paul unoti, nokuti Mwari chapupu changu, iye wandinoshumira mumweya wangu muivhangeri yomwanakomana wake, kuti handiregi kukurangarirai. Why iwewe usingarangarire hama dzako neshamwari dzako paminyengetero yako? Haleluya! Say I love Jesus. Jesu unomuona sani mukati moupenyu hwako? Nokuti Pirato wakanga aratidza kuda kuita ushamwari naJesu, nokuti wakanga asingawani mhosva paari. Nesuwo Jesu ishamwari yedu, nokuti kwaari hatina kuwana mhosva kana achipomerwa kunyange musi mumwe chete. Asi Pirato ushamwari bwake naJesu bwakaputswa navanhu, nokuti iye wakanga achiteerera zvaitaurwa navanhu, but iye achinyatsoona kuti Jesu wakanga asina mhosva yaaifanira kukonzera kuti aurawe navanhu. Haleluya! Asi vanhu ndo vakazoputsa ushamwari bwakanga huina Pirato kuna Jesu. Haleluya! Todzokera kubhuku yedu iya yokutanga yaJohani chapter 19, now tiri pavhesi 5 tichidzika. Haleluya! Kuti uone kuti Pirato wakanga atokanganiswa nemashoko evanhu kuti arambe aine ushamwari naJesu. Nokuti wakati aona Jesu adzika korona yeminzwa ane nguo tsvuku, Pirato akati kwaari, Tarirai munhu uyo. Haleluya! Inzwa hama mudikani, ndati wakati, Tarirai munhu uyo. Now haasisiri kumuona seshamwari yake, nokuti kana achikwanisa kuona kuti uyu munhu haana problem, which means munenge matova neushamwari nomunhu, nokuti unenge achinzwisa tsitsi kwauri. Saka iwewe kana ukakwanisa kusvika palevel yokuona kuti munhu uyu haana mhosva, munhu uyu haana chaifanira kuti apomerwe, which means, which means watotsvaga ushamwari nemunhu iyeye nokuda kwokuti hauzi kuona mhosva paari. Haleluya! Ndo zvaiva zvakaita Pirato kuna Jesu. Pirato waiona Jesu asina mhosva, but vamwe vake avo ndo vaiona Jesu sokuti une mhosva, but Pirato wakanga achiona Jesu kuti haana mhosva. Haleluya! Saka Pirato pachake wakanga atomeka a relationship naJesu, vava mashamwari. Haleluya! But vamwe vaiti Jesu une mhosva, but Pirato waiona Jesu asina mhosva. Saka ushamwari bwake bwaakanga ameka iye pakati pake naJesu bwakazoputswa navanhu, nokuti Pirato wakatya vanhu ndobva ateerera vanhu, akachiputsa sungano iya yavaiva vawirirana naJesu. Haleluya! Akachiputsa sungano iya yaaiva aona Jesu kuti uyu haana mhosva, kunyange vanhu vachimupomera, uyu haana chimwe chinhu changafanira kuti apomerwe, nokuti iye Pirato wakanga asingaoni mhosva kuna Jesu. Haleluya! So muzuva ranhasi vangani vedu vanokwanisa kuona kuti uyu munhu haana mhosva, ini ndini ndanga ndichifanira kuti ndive nemhosva kana uchinge wakanganisa. Haleluya! Ukaona wasvika palevel iyoyo yekuona kuti uyu munhu haana mhosva, kunyange zvavo vanhu vachimutsikirira, kunyange zvavo vanhu vachimupomera zvine simba, asi kuti uyu munhu haana mhosva, kunyange uri iwewe unenge wakatadza, svika palevel yaunotenda kuti inini ndini ndanga ndichifanira kuti ndive nemhosva apa, kwete uyu, uyu haana mhosva uyu. Haleluya! Say I love Jesus. Haleluya! Vangani vedu vanoti kana vakaona hama dzavo dzichisvika pamusha vanofara mumwoyo yavo, nokuti vazhinji vedu variko vokutoti kana vakatoona hama dzavo dzichisvika pamusha, vamwe ndo vanotanga kutozevezerana. Haleluya! Apo pavanenge vaona munhu achiuya pamba pavo, unonzwa vakutoti pavuyiwa. Haleluya! Say I love Jesus. Saka kana wakadaro hama mudikani, ziva kuti mauri hamuna rudo. Haleluya! Vangani vedu vanoti kana vakaona vaenzi vasvika pamba vanoramba vaine mufaro uyo wavagara vainavo kunyange muenzi asati asvika pamba. Haleluya! Vangani vedu vanoramba vaine mufaro. Haleluya! Ndichiri kurangarira vamwe baba so vakati vashanyirwa nevaenzi vakaratidza kuti ivo nemudzimai wavo vafarira vaenzi. Haleluya! Huku ikatourawa, vakapakurirwa chikafu pamwe chete. Haleluya! Pakundoseva apa manje, muenzi waingoseva muto chete, nokuti iye waiva netsika kuti akazononga nyama hombe muridzi wemusha asina kunonga, pamwe ungagona kuzotsamwisa muridzi wemusha. Iye ndopaiva kufunga kwake. Haleluya! Saka muenzi Waingoseva muto, waingoseva muto kusvikira muridzi wemusha ati a ah, ko hamunongi usavi here? Haleluya! Uya ndobva anonga hake, asi paakanonga haana kuziva kuti anonga nyama yanga ichidiwa nemuridzi wemusha. Haleluya! Uyo paakangononga nyama yaita sokuti ihombe mundiro, zvakabva zvagumbura muridzi wemusha. Haleluya! Haleluya! Zvakabva zvagumbura muridzi wemusha but iye ndiye ati ah ko hamunongi usavi here? But uyo munongi uyo aiva muenzi haana kuziva kuti paachanonga eh, uchazononga nyama ichaita kuti muridzi wemusha agumbuke. Haleluya! Say I love Jesus. Saka kureva kuti pese apa muenzi uyu paiseva muto waiavoida uye waitya kuti kana ndikanonga doko eh, pamwe muridzi wemusha chati ah kumarege kunonga huru kana ndikanonga zve huru pamwe uchagumbuka saka iye nokuti wapuwa tendero akati ah saka chirege ndichingononga chira ndinoda haleluya nokuti ndatenderwa ndo apo paakanonga nyama hombe haleluya Paangononga nyama hombe, muridzi wemusha ndobva atogumbuka. Haleluya! Chinzwa zvakataurwa nemuridzi wemusha. Muridzi wemusha akatoti haa, chidya yenyu ini ndaguta, ndandambodya rimwe makuseni. Haleluya! Imagine muenzi wangosara nezindiro resadza nenyama neiya nyama yanga iri mundiro yabva yachitosiyiwa yese ichingova mundiro imomo. Haleluya! Character. Saka zvega zvinokuratidza kuti ndiri muenzi wangu ndakashanya pano but vanhu ava havandifarire nokuti eh, kunonga kwandaita nyama since uri iwewe wanditekuwa munonge kusave here ndanonga wabva waguta eh, in other side hazviri kuti hanzi wanga aguta but kwaiva kutoramwa saka ushamwari bwakadaro hatihutarisire pamunhu unonzi mukristu unofanira kuti utendeuke uve munhu akatendeka haleluya uve munhu anoda hama uve munhu anoda shamwari haleluya uve munhu anoda vaenzi rangarira bhaibheri shoko ramwari rinoti musakanganwa kuti muitire vaeni rudo haleluya hapana chinhu chinofadza mwari sekuitira mueni wako rudo hapana chinhu chinofadza mwari sekuda eh, vavakidzani vedu hapana chinhu chinofadza mwari sekuda shamwari dzedu Hallelujah. Say I love Jesus. Saka iwewe uchiona pane ushamwari here apa? Hapana apa nokuti ndo zvimwe chete nezvakaitwa naPirato na aona Jesu adzika korona yeminzwa akapfeka nguvo tsvuku akati kwavari honai munhu uyo. Haleluya. Kana kuri kuseka ipapo obvious vanhu vese vakati guu kuseka apo Pirato paaiti honai munhu uyo paiona Jesu akapfeka korona yeminzwa mumusoro negauni eh, dzvuku. Haleluya. Say I love you Jesus. Chimbofunga iwewe kuti dai kwaiva kuseka vanhu vose vaidai vakaseka. Haleluya. Ushamwari hwenhema. Haleluya. Zvino vapirisita vakuru nevataririri vakati vachimuona akadaro, vakati, Roverai, roverai pamuchinjikwa. Pirato akati, Chimutorai imi henyu mumurovere pamuchinjikwa, nokuti ini handiwane mhosva kwaari. Haleluya! VaJudha vakamupindura vachiti, Zvino isu tine murayiro wedu, zvino nomurayiro wedu unofanira kufa muzuva ranhasi, nokuti iye wakazviita mwanakomana waMwari. Haleluya! Say I love Jesus. Saka ndinoda kuti uzive chinhu ichi, hama mudikani, kunzi uri mwanakomana waMwari mukati meupenyu hwako zvinourayisa nyika kana ichikuonai muchinamata Mwari. Haleluya! Vamwe havafare nazvo Jesu wakavurayirwa kunzi mwanakomana waMwari. Nesuwo kana takada kutevera ivhangeri iyi yaIshe Jesu Kristu tiri vanakomana vaMwari. Saka musashamiswa kana miyedzo ichiwanda mukati meupenyu hwenyu, nokuti nyika haifare kana imimi muchinamata Mwari muchikudza Kristu sezvamuri kuita izvo. Haleluya! Miyedzo inototi itowanda kuti kutenda kwenyu kuvonekwe muna Kristu Jesu. Haleluya! Itai zvakanaka kunani nani. Haleluya! Tisaitira Mwari bedzi asi nevanhuwo tivaitire the same. sezvatinoitira Mwari. Haleluya! Rudo rwenyu ngaruonekwe kuvatendi, hama vadikani. Tarisai, Jesu wakaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwako iwewe neni. Saka sei tava kumurasha muzuva ranhasi? Nokuti iye ishamwari yedu, isu tiri vadikanwa vake. Haleluya! Kana uri muna Kristu Jesu, hama mudikani, matambudziko kunyange akawanda, asi ziva kuti iwewe uri mukundi kuburikidza neshoko iri rawakada kutevera. Haleluya! Kana uri muna Kristu Jesu, uri chisikwa chitsva. Haleluya! Nokuti 2 Corinthians chapter 8 kubva pavhesi 21 kusvika pavhesi 23 inoti, Nokuti hatitsvake zvinhu zvakanaka pamberi paShe bedzi, asi napamberi pavanhuwo. Haleluya! 23 yobva yati, Kana ari Tito, ndiye shamwari yangu nomubatsiri wangu kwamuri. Kana dziri hama dzedu, ndo vaapostora vekereke, vuye kukudzwa kwaKristu Jesu. Haleluya! Nokuti kana tichiparidza ivhangeri, asi isu tisingawirirane nehama dzedu neshamwari dzedu. Haleluya! Hama dzedu neshamwari dzedu dzinotimhura nokuti dzinoziva mabackground edu. Haleluya! Say I love Jesus. Asi kana tichiwirirana murudo, tichiparidza ivhangeri iyi, tichidana nehama dzedu neshamwari dzedu, vanobva vaona kuti tachinja pane zvataimboita kare. Saka hama dzedu neshamwari dzedu ndivo vaapostora vekereke vuye kukudzwa kwaJesu Kristu muupenyu hwedu. Haleluya! Say I love Jesus. Kana uine shamwari mukati meupenyu hwako, mira nayo kusvikira pakuguma kwematambudziko. Usatye chinhu kunyange zvinhu zvireme sei. Haleluya! Nokuti Pirato wakati anzwa shoko iri akanyanya kutya rokuti murayiro unoti Jesu unofanira kufa muzuva ranhasi. Haleluya! Akapindazve mumba momubati akati kuna Jesu, Uri wepiko nhai? Asi Jesu haana kumupindura. Zvino Pirato akatsvaka kumusunungura, asi vaJudha vakadanidzira vachiti, Kana mukamusunungura munhu uyu, kureva kuti imimi hamuzi shamwari yaKesari. Unonzwa? Mukamusunungura hamuzi shamwari yaKesari, kureva kuti arambe ari shamwari yaKesari, unofanira kusasunungura Jesu Kristu afe hake. Haleluya! Iye agoramba ari shamwari yaKesari. Haleluya! Saka mukati meupenyu hwako pane vanhu vanogona kuuya iri nzira yekuti vakuparadzanise iwewe neshamwari dzako. Haleluya! Vachida kuti kana wangodaro, kana wangorega kuteerera zvavanenge vachitaura, ushamwari navo hunobva bwapera. Haleluya! Vanhu vakaramba vachiti, nokuti mumwe, mumwe nomumwe unozviita mambo unoramba Kesari. Haleluya! Hakuna mumwe mambo watinoziva kunze kwaKesari. Haleluya! Saka Kesari, kana uchimuona iwewe panguva yake, waiva mambo zvakare waiva shamwari yavo. Nesuwo Jesu ndimambo wedu zvakare ishamwari yedu zvakare. Isusu tiri vadikanwa vaJesu Kristu. Haleluya! Zvino Pirato wakati anzwa mashoko iwawo, akabudisa Jesu akagara pachigaro chokutonga panzvimbo yainzi Pakarongwa naMabwe, asi nechiHebheru yainzi Gabata. Haleluya! Say I love Jesus. Zvino wakanga uri musi wokugadzirira Paseka, yaiva nguva inenge yechitanhatu. Akati kuvaJudha, Tarirai mambo wenyu! Ivo vakadanidzira vachiti, Bvisai, bvisai, mumurovere pamuchinjikwa! Pirato akati kwavari, Ndorovera mambo wenyu here pamuchinjikwa? Vapirisita vakuru vakapindura vachiti, Hatina mambo mumwe asi Kesari bedzi. Haleluya! Say I love Jesus. Saka nesuwo kana tiri mushoko raMwari uye tiri muna Kristu Jesu, hatina mambo umwe pano panyika asi Jesu chete, nokuti ndiye wakamuka kuvakafa akatipa upenyu kuburikidza neshoko rake. Haleluya! Say I love Jesus. Akamutora akamuisa kwavari kuti aroverwe pamuchinjikwa. Zvino vakaenda naJesu. Haleluya! Akabuda akatakura muchinjikwa wake akaenda kunzvimbo yainzi Dehenya nechiHebheru ichinzi Gorokota. Haleluya! Say I love Jesus. Pirato akanyorawo rugwaro akaruisa pamuchinjikwa rwakanga rwakanyorwa kuchinzi Jesu weNezareta, mambo wavaJudha. Haleluya! Asi vaimboramba kuti hatina umwe mambo kunze kwaKesari. Haleluya! But vamuuraya kudaro wakaramba achingori mambo wavaJudha. Say I love Jesus. Zvino vaJudha vazhinji vakarava rugwaro urwo nokuti nzvimbo iyo pakanga nokuti nzvimbo iyo pakanga pakaroverwa Jesu pamuchinjikwa yaiva pedo neguta rakanyorwa nechiHebheru, nechiLati nechiGiriki. Ipapo vapirisita vakuru navaJudha vakati kuna Pirato, Musanyora muchiti mambo wavaJudha, asi kuti iye wakati ndiri mambo wavaJudha. Pirato akapindura akati, Zvandanyora, ndanyora. Haleluya! Jesu wakaroverwa pamuchinjikwa, but Pirato wakazosara oona kuti zvese izvi zvakaitwa nevanhu ava zvakanga zvisiri izvo. Uyu uchingori mambo wavaJudha. Haleluya! Saka Pirato wakazosara naJesu pakupedzisira nokuti wakatya vanhu. But tarisai zvaakazonyora pakupedzisira, wakanyora kuti mambo wavaJudha. Haleluya! Pirato wakazomira naJesu panguva yokupedzisira, but pese apa wakatya vanhu kuti amire naJesu kusvikira Jesu aroverwa pamuchinjikwa. But pakupedzisira ndiye wakazonyora kuti mambo wavaJudha. Haleluya! Say I love Jesus. Saka a friend kunyange ikakukanganisira kamwe chete kana kaviri kana katatu chaiko mukati meupenyu hwako, usavora mwoyo kusvikira pakumuvenga zvachose. Hama mudikani, tarisa Pirato iye pachake chokwadi waichiziva, but waitya vanhu, asi pakupedzisira unonyora kuti mambo wavaJudha. Vamwe voti nyora kuti waiti ndiri mambo wavaJudha. Akabva ati kwavari, zvandanyora ndanyora. Hapana mumwe zvakare akazomupikisa. Haleluya! Saka mulife, hama mudikani, chega chega chaunodeclare nemuromo wako pamusoro pehama dzako kana shamwari dzako after wanzwa something pamusoro pavo, usazvitevedzera. Haleluya! Say I love Jesus. Kana ukasazvitevedzera uchaona uchiona maropafadzo mukati meupenyu hwako. Haleluya! Nokuti ushamwari hunovakwa nokusaterera zvinobva kuvanhu. Haleluya! Marelationship mazhinji evanhu akadestroyewa nokuda kwokuterera mashoko anobva muvanhu. Haleluya! Jesu unomuona sani mukati meupenyu hwako. Hama mudikani, ropafadzwa, rangarira mashoko aya ataurwa naMwari muzuva ranhasi, ugadzirise pese pauri kuona kuti hapana kumira zvakanaka mukati meupenyu hwako. Mwari wekudenga vanokuda. Hama vadikani, tiri mumwedzi uno waSeptember, the month of love one another. Nyika ngaione Mwari kuburikidza nemabasa amunenge muchiita imimi munozviti muri vaKristu. Nyika ngaikudze Mwari. Nyika ngaisvike pakuona kuti hama idzi kare dzakanga dzisingadai, asi nokuda kweshoko radzakagamuchira, tarisai upenyu hwachinja kwavari kuburikidza neshoko iro ramuchange muchiparidza kunyika. Hama mudikani, Mwari wokudenga vanokuda. Usaona matambudziko achiwanda mukati meupenyu hwako ukaona sokuti Mwari havapo. Mwari varipo nokuti isu tiri vadikanwa vaMwari uye tiri shamwari yaMwari. Haleluya! Jesu uri pakati pedu kuburikidza neshoko. Ngatirambei tichiparidza shoko kuhama neshamwari, nyika idzikinurwe, nyika isvike pakuziva Jesu nokuda nokuda kweshoko raMwari ratinenge tichiparidzira, nyika isvike kuona rudo rwaIshe Jesu Kristu kuburikidza neshoko iri ratinenge tichiparidza kwavari, nokuti ivhangeri kwatiri isusu takaigamuchira isimba. Haleluya! Saka hama mudikani, Kana uchiparidza ivhangeri nerudo rwaKristu Jesu nokutenda netariro, haleluya, Mwari vari kumusoro kudenga vachatiropafadza, uye nyika inofanira kuziva rudo rwuri muna Kristu kuburikidza neshoko. Haleluya! Hapana chinamaro chinodarika kuda hama dzedu, kuda vavakidzani vedu, kuda vaenzi, kuda ani nani vatingagona kusangana naye mukati meupenyu hwedu. Haleluya! Hapana chinamaro chinokunda ichi, kuva nokutenda mushoko raMwari. Haleluya! Kuva netariro pazvese kuti tichava nazvo nokuda kweshoko iri ratakagamuchira rinonzi Kristu Jesu. Hama mudikani, Jesu havatirasi. Hama mudikani, Jesu ndibaba vedu. Kunyange tiomero sei, Jesu vari pakati pedu. Vhura muromo wako ndinamate panguva ino. Baba, ndinokutendai nokuti muri pakati pedu. Tarisai Baba, vanakomana venyu nevanasikana venyu nezita raJesu. Ndinosasa ropa raJesu mukati meupenyu hwavo. Dururai nyasha Baba, mweya werudo, mweya wokutenda nezita raJesu ngauve mukati meupenyu hwavo Baba, kuburikidza neshoko renyu irori Mwari, nezita raJesu ndinovanamatira Baba, varopafadzei Baba, madoors ese akavharika mukati meupenyu hwavo Jehovha ngaavhurike nezita raJesu. Zvese zvisiri kufamba zvakanaka mukati meupenyu hwavo Baba ngazvivhurike nezita raJesu. Baba varopafadzei Baba, vese vanovavenga Baba ngavavaregerere Baba nezita raJesu. Bvisai mweya wokuvenga mukati mehana dzavo, isai mweya werudo mukati mehana dzavo Baba nezita raJesu, nokuti hakuzi kuda kwavo sometimes kuvenga kwavanenge vachiita, asi kuti wakaipa wakapinda mukati memwoyo yavo Jehovha ndobva abata vushe. Saka nazvino Baba, shoko renyu riri Baba penyu ngaripinde mukati memwoyo yavo, ngaripinde Baba mukati mehana dzavo, ribate vushe, vatenge kurarama nokuda kweshoko renyu Mwari. Baba nezita raJesu ndinotaura Baba, mweya iyi Baba ichanzwa shoko iri Jehovha, igamuchire mweya werudo, igamuchire mweya wokutenda nezita raJesu. Baba, kudzwai mwoyo mutsvene nezita raJesu. Hallelujah. Be blessed in Jesus mighty name. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory. Hallelujah.